mamuri changamire kutesana. Ekani. Madzimba tungani kutekana otangamire. Aiwa dokuno. Aiwa kuno kwezeri kutekana mana nambo. Aiwa tinotenda. Kuchera mbuzi vasina kupetera namambo zvinotarisa zvaita vamukombo nhau kusvika kwamuri muri kuigamuchira kuti kwete igamuchira aka mune mhosva muri kupara vanhu yamurikuita saka makagadzirira kuita zvinodiwa zvacho singazekudiwa zvinopetera asi mune mhosva yamunopuhwa manje medare yekushanda musina mvumo yacho musina kuita zvinodiwa munzvimbo mamuri. Singazive samambo uya singazive kuti hapana here kwemizi kuzi kuti tipetere dzingwa tinge tinamata hasati tinamata kuna mambo tinotaira kutema mambo hatizozvisa mati ati hapana here mwemizi kuti kuna mambo tingototeera kutema mambo asi tiri kunamata dzingwa kupetera dzingwa magona kukonanisa hakunamata kwose kunamata kwete kunamata ikoko kwavanoita mambokunamatirai kuti muwane zvakakwana zvifambi vaiti kunamatira chinamato chavo chavari kutoita ichocho munzvimbo mavo zvinoita kuti kana mukazosangana netsaona musasangane netsaona pamabasa enyu muri kuita iwayo. Handinoziva kuti mamaini kune matsaona anoitika anokonzerwa nekuti munongopinda pasi ipapa musina mvumo kana kuti kukumbira varidzi kuti taakuita izvi ndozvavanonge vachibatsirai kuti zviitike pasazowanika tsaona. Indachimbirawo kubvunza mati mune chinamato. Chinamato chenyu zvinonzi kupetera chitadzo here? Pane zvinotaurwa mukupetera. Pane zvinotaurwa mukupetera. Nezvimwe zvatinosangana nazvo kunamata. Sezvipi zvino nguva vanotenga bute tenga machira nechinamato dzinguva chatinamata zvinopesana saka ndopatinongoita. Saka pamunobva kukanzuro paya paya muchizi imimi mapepa enyu apera makubvukirwa kunochera munomubva kuti kana mabva pana maenda kwamambo makaudzwa makaenda hamusati maenda zvakanaka ivo vanenge vaitozviziva manje kuti munamato unondoitwa kuya kuya kuti mupinde pagiraundi pasa unozikanwa namambo imi munouzivira kupi mautaura zvebute aiwa haisi defense musataura zvebute nekuti hazisi zvenyu imi kana mandobhadhara zvinhu zvenyu zvinodiwa ivo mambo ndo vanoziva kwavanotora zvinhu zvavo imi hamune saka mune mhosva tawirira ngatitenderane mune mhosvaarikugamuchira uyu munhu mhosva yake zvakanaka. Nhai Charles, wakapuwa certificate yeblock rugby wapuwa nani? Ministry of Mines. Mahectares mangani? 10 hectares. 10 hectares. Zvawakagamuchidzwa certificate rako vakati kudi? Vandigamuchidza vachitasi pane bhuku reema rinofanira kuva richifirwa namambo akansela. Fine, good. Wakaita sei? Wakaita here kuti uzotaka kuchera wakaita here izvozvo? Ndizvo zvimwe zvatoda kutofambira ndati wakaita here mugodi wacho wakatanga kuchera rini? ngoti 2019. 2019 muchaenda wagamuchidzwa pepa nakomishina certificate yako iyi claim rako rabuda chisumuka pano uende kupi kuema nekunani nekuna mambo
usati wachera vaitaura kuti kudii, vaireva chii baba kufuka kwako iwe? Vaireva kuti vese vanofanira kuti uzochera watanga wasvika kwavari. Ndemhaka yei? Ndizvo ndikutaura izvo. Ndemhaka yei? Nemhaka yekuti nzvimbo nevaridzi, nzvimbo apa vamwe nzvimbo inevaridzi ukadii kubva waramba ipapo kuti kwama kuti ndakuenda kwamamboga andinonamata tore pepa renyu nokuti kwama kuti tangamidza kuti ndiri kwamamboga ndozvisingabute makadingwa mataura kuenda ipapo kwakomishina tinongati unongomaina zvichiita pamwe zenguva togona kuna mambo aiwa ndati iwewe zvakaua zechibeti rako wainyasa kuziva chaizvo kuti ndakaenda kwamambo kuti utengeswa bute wakadi kubva waramba kuti kwamambo kuti ndiende kwamambo kako ina hakuita hakundiitire certificate renyu iri ndonamata hazviite ndozitengeswa bute mambo ari pamvitsinenge uchida chimwe chinhu asi pane unenge uchifuka kuti mambo vanogona kuitirawo chinhu chakareruka zvakaita nekuti kudi sokufunga kwako iwe sekufunga kwangu ndokuva mambo vanogona kuvawo nemamwe vanogona kunamata kutinamatiwawo nemutongo orit zvakanaka na watipa vanogona kutora mamwe madzimambo oti ngati vamwe vanhu oti ngati namatai apa panditi kuti zviita tirika orit zvakanaka tingatora here svikiro rakafuka machira haro toenda naro kuaritari kwabhishop tototi bishop uyu munhu uyu arikuda kunamatira vatenda mambo sekuona hazviite nekuti uku kune zvako ukune chi kune zvako iwe ukaona kuti izvi zvikuku hazviite unongoramba kuti zvotisvibisa ngandisiyane nazvo zvandikwane endi kunyamusa kutaura chaka wakatoita wese iwe why because uri kuba mubhaibheri unonzi thou shall not still iwe unofunga kuti wafunga kuti ndageza uku kune tsvina kuti ndageza uku asi at the same time uri kunozvipinza futi chii muchivi chekuba usina mvungu saka wanzvenga papa mambo pane pamwe kuti tinongoti takanyanya kuzwa bhaibheri iroro ndekwandiri kudzoka ikoko ndiri kudzoka kubhaibheri ikoko kuti iwewe unonzi usaba handitika usaba ndomurayiro kuba chivi handiti asi iwe wakanzvenga ema wakanzvenga mambo wakati ndakunochera nerweseri saka kuchera kwauri kuti hauri kuba nekuti hakuna kutedza chi mutemo wawarayirwa kuti uite uri kuba wakaenda here kuema wakasvonzi chii machi ina ndira kuruona pepa rao because shoti ndoenda kukanzuro kana kune mapepa auya ekuema tinonyora mareports togara mukanzuro mambo ripoti iri kuti uya ane mugodhi wake unonzi chakati iwe unofanira kuya kukanzuro wodhifenda chi pepa rako kuema ina ndira kuzviona kukanzuro vasazvaini vasabudiswa kuti kudii wati ndakaenda kuema saka kana ema yakanga yakuti zvako zvaita uratimbo tikudza kuti kuema kwacho kukanzi chii wakaendesa chii kuema hakuna kuti unogona ndaka kuema unoendesa unotanga waenda kupiwa tsamba yekanzuro tsamba yamambo chichichi asi ngoti pane mazuva akapera ndainge 2019 usakangana
Makore mashuro apa panyuma mashuro kuti aendesa apa pasataendesa iwe imene kupa bamsamba ka 1 pa blog rako iro ka 1 inokubvumidza ka 1 saka eme akati zvanaka ndaingoita kuti ndaitira mashuro kune imwe claim yandani nayo uko ndakatanga claim yega iyo ndeimwe tikutaura imwe saka kuba kwako wakuona manje taura kuti ndikuba taura pupure taura uri mukristo iwewe taura usununguke the truth shall make you free ndokunoruda wakanaka aiwa usagomera iwe wakapuhwa mvumo yekumaina wakaita mapepa ako neclaim yekutanga wazoita claim yechipiri ne10 hectares dzayo yega nditika eka saka iwe uri kumaina zvisiri pamutemo ndokuba kwandikutaura iwe pupura pamberi pevari kuti ndikuita sei urumaina taurisa vanhu vachinzwa kuti ndiri kuba saka uri muchini saka uri pamwe unoita kusasiwa usingazivi kuti utotadza usaziva kuti uchitotadza uri kutadzira Mwari nokuti uri kuyera uri kuba anovazvoona saka iwo mareason ako haasi valid. Izvi ndezvemutemo unofanira kuita. Iwe wakafunga kuti ndakangoenda kuema chete ndikuita zviri clean. Izvi zviri kukuzi ndezvetsvina izvi. Mutemo unoti kana wapiwa certificate rako rekuti bloko rako rabuda, Ministry of Mines inokutaura kuti chienda kuema unoti inonzi EIA. Anditika ikoko ndokwanosvikotaura kuti makomba uchaita sei, paunenge waita matutu evhu uchaita sei, kufa kwemombe uchadzirira sei, kuti kana pazoita mushonga wesanitization uchaita sei kuti mombe dzirege kufa nevanhu varege kufa, safety precautions uchaita ndei. Izvo zvese unenge uchibvunzwa uchitaura kuti chadai kanzuru kanga yagutsikana pakupedzera zoti chienda kwamambo. Inanda kukuona. Saka mambo wakatuma mapurisa kusungai kuti musabe. Amusoenda kupindura kuti kwamambo muteu. Iyo vakanga vanzi patinoti vanoenda kwamambo. Ndifunga kuti vangatadzoziva iko kuBhaibheri todzokera kuBhaibheri zvakesari paikesari zviri muBhaibheri. Nhasi uno imimi muri kuchera masangana nemapfupa emunharafu. Mudunhu mamuri ndima mambo vari kuda kuziva kwamuri kunomaina kuti hapana here zviyerwa zvavo zviripo. Vakazviona here kuti hapana zviyerwa zvese izvo zvahapana. Imimi moti ndikaenda kwamambo ndinonzi ndinoiswa kuti ina handina kumbobvira ndakaona panoiswa munhu kuti asi mimi munofanira kupa Kesari zvake. Seimi mati munoziva zveBhaibheri. Vanoita chivanhu voita chivanhu chavo. Ende handimi munochiita chekuisa zvinhu zvavo voita chivanhu chavo. Ndosaka maona kuti ndiri kuba uyezve musanyepere Mwari kuti imi ndonamata tafese vanonamata tese tinonamata. Tichitosvitsa minamato yacho iyo yacho inoitwa pamaini penyu inotosumwa futi kuna Musikavanhu. Alright. Zvakanaka. Pane kutanda kubvunza kuti kusakana kana uchimaina iwewe handitika uri kumaina ubva wasangana nemapfupa unoita sei? Mambo zvakadaro nenda kuna mambo. Kunodii? Tasangana zvakapfupa. Uri kuendere chii kwamambo? Ndiwari zvedunhu. Oh, unokuchiti vazoita sei? Vachenese zvinhu. Wadi kudaidza kuti munamati.
kuchenesa vanochenesa chirudzii vasinganamata nekuti kana mambo vauya pamaini pako vaona mapfupa akati bwerera apa ndirika ndakueni mutirera usukuda anogona chaiko unobva watiza here maini yako iyo ita kana wada zvemuvhumu wada zvepfuma wotoita zvipa mutemo wacho handirika woita zvipa mutemo wacho now ubvisa zvodiwa ugadzirwa zvinhu zvako ukama hwovapo wakuita zvako uchechi woenda zvako wotododini wotodonamata zvakanaka pfuma yaunoona ipapo uchitoenda uchipa kuchechi chechi dzichivakwa mabuildings kubva kuhomwe yako inenge yakapfuma handiti ndizvozvo zvatokura tinoti machechi ava vanhu vanga matenso tozvida izvozvo handiti nekuti zvinounza runyararo ende mune freedom of worship saka tikuti iwe ungadai wakatongouya wakagadzisa chii zvinodiwa zvacho pamugodi wako vanoita izvozvo zvavanouya zvakanaka vototaura kuti tauyawo munotoda kuita zvakaizvakaizvakaizvaka saka une mhosva yako yekumaina usina kuita zvaifanira kunge zvichiitwa unobvisa mbudzi mbiri iye mhosva chete wanzwa two gods zaunobvisa mhosva yako yekuchera pasi apa usina kuuya pamambo kuzotaura kuti ndaamunhu two uye kuti uri kunyepa uri kubira chii musiki uchiba wakaenda kuchechi kosvi kuti I'm blessed asi uri kuba kuchera usina kupuwa mvumo usina kuteera munhu zacho mutemo wacho chacho kubva kuema kusvika kukanziro chichi wozonochera nerweseri uri kuba right saka mhosva yako iyo 2 ava sekretary vachakupa zvinotarisa kuti uite kana uchida kuzikana unoya kumba ndokutaura kuti unofamba so unopuwa nhamba dzavo wofona navo kana kuti unoya kumba tokuudza kuti unodai wazo good mupe time yekuti abvise mbudzi dzake 30 August. Urikumbira sei zvakare uri maina? Maina. Aya maina bozi ndine makore asati akamubara na senti. Kune imwe yemashure ka? Imwe yacho ine dispute. Dispute yacho yauya sei? Yakauya pamusana pemunhu ndakatora kuti tapesa paino matani so far and almost 3 years asati ndakambokuya. End of September. 30 September. Zvinenge zvabhadharwa